MPs from across the parties and independents too must recognize the danger. Nezanamina mashoko ari kubuda panguva ino achipiwa as a warning, a danger warning iri kupiwa vakomana veopposition. Izvi achiudzwa panguva ino ma-independent parties pamwe chete nema-MPs ari muparliament panguva ino vopiwa warning pamusoro penhau aiwa dziri kutiridza nhau dzeconstitution, nhau dze2030 dzamuri kuona kuti panguva ino zvikananda zviri mubishi chimhanyidzana kuti vadzifambire kuti vakwanise kusekiwa their 2030 plan. Ribva subscribe or like on the bell kuti tipinamba nawo the 30 panapa kuda news of CGT. If they do not reform the recall clause now, the same fire that consumed others will soon reach them. No one is safe from letters, factional battles, or manufactured expulsions. The incentive is obvious. MPs must validate, shut this gate themselves before it shuts on them. If Parliament votes to extend the term, it will not merely shift an election date, it will confirm that term limits are negotiable and electoral outcomes reversible. This is the conversion of voters into spectators. The choice is not even between 2028 and 2030, it is between Zimbabweans as authors of their own democracy or as spectators in a political theater. The defense of that gate, dear reader, ultimately belongs to the people, and in their townships they would have said it plainly. Zimbabwe Vala Gate. By feeling as I write in my personal capacity. Ndo mashwaruya panguva ino achipiwa warning vakomana aiwa vamuri kuona panguva ino vari kunze ndo vari kuva implicated munhau dzekuvhota muparliament vachivhotera nhau ye2030. Pana pari kupiwa warning yekunzi zvakamboitika tamboona mamwe MPs akamborikolewa nezvimwe zvakaitika munonguva zevana since Chabangu and the likes. Panguva vari kuudzwa another warning yekuti yes, you can secure munokwanisa kuiwana 30 term, but you are not guaranteed kuti mucharamba muripo mumapositions. This is about politics. Anything can change anytime. It will be against them. Mashoko ari kuda panguva ino achipiwa as a warning aiwa kune these legislators vari kuonekwa kunzi ma-independent candidates, kuri kuonekwa pamwe chete nema-MPs across all the parties vari muparliament. They've been warned. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro ichitiko ichi. Nai mucomment section medu za mafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.